Moboys Munetsi nevamwe vezvemutemo vatotanga kutarisa closely munyaya yaRuth kuti vaite ma-investigations. Vari kuti ivo family was very involved munyaya dzekusashandiswa kwemari zvakanaka. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Musoro mekunge Moboys ati iye it's a difficult moment for everyone. I know there are people who sacrifice for you. I'm pleading with everyone to be calm for now. We want this young lady to rest in peace. After the funeral, we're going to make sure that people are arrested. We will ask ZEC, not ZRP, to investigate this matter. Vanhu vakabva vatora nyaya yake vakati iwe Moboys wakuti tiite keep calm musei nekuti isusu hatidi kuita keep calm. Tiri kuti tiindire mberi nekuziva kuti mari dzakafamba sei. Ndopaabva ataura akati musadaro. I simply said we need to allow burial to take place. That's all. I am sure people didn't understand me at all. I have been working on this case with some people in Zimbabwe who approached me so that we build a very strong case. We have identified even addresses and assets for some of the suspects. We will definitely expose them soon. From beginning, I have been saying family is involved in this issue. We are dealing with people who agreed to use money. So, ndo zviri kubuda muna vaMoboys for my investigations aitwa so far. Vanhu vangu vati vaapproacha vakati toziva kuti munoziva nezvemutemo tibatsireiwo kuti tinzwisise kuti mari dziri kufamba sei uye mwana sei asina kurapiswa nenguva. Mudzimai waMoboys Ghost ati wakaendesa vana kukoti nezvinyaya zvepano tikakuti calm down inyaya diki iyi ukaomesa gotsi ukanodhimanda 2 million. Nhasi pafiwa vanhu vadya mari yemufi yaifanira kumurapisa wotiti tiite calm down. Stay clearance iwe waguta kunyarwa. So ndiRoxy adaro ivo ndopavazopindura vakati aiwa hatina kuti ngatingonyararai no tangoti ngatimbomirai mwana avigwe asi ma-assets ato identifywa pamwe chete nema-addresses evanhu. Amai vazongopindura vakati sora hako my ex-husband kungoti haisi nguva yekutaura tumawedzi twakaita sana calm down. Titori pahasha mufunge maita basa nekuuya pano kuzonyatsodzijekesa. It's okay takunzwisisai. Kungoti tajaira zvejambanja zvekutaura zvinonetsa. Mazuva ano vanhu vakungonzwisisa micheka 2 or 3. Munhu anowanzotaura zviri straight shaya dzakapesana. Zvakanaka zvinenge kana iwe wakudhila nazvo personal aiwa tinotenda. Please mukabata vanhu vacho vese imbotangai mavaunza kuchaunga. Imi vanga vakufarisa pano vahakira kutuka Mobi vedweka siyanai nazvo. Musapindire ndedze mudanga. Ini ndiri kutaura naMobi ende Moboys ati iye ari kudzifambira. Saka munhu wese relax. Zvinhu zvese zviri kufamba nenzira kwayo. So guys, rufu ruri kuitwa kuKambuzuma ndokwakaunganiwa. Tichange tingokudzai zvinenge zvichiitika as the story develops. Tichange tichingokupai. We just hope kuti kune peace kumba ikoko. Pamwe pacho nyonga haishandi. Ngazvingoitwa zvipere. Vanozoenda kujere voenda havo. Hapana chinhu chinorwadza sekuti bhokisi risati rabuda mumba vanhu vototanga kurwidzana. Do leave your comments on what you think kuti zvoitwa sei. Masocialites ari kuenda uko vanobvunza here zvinhu zvemari zvichiri necessary here kana kuti vombomira poitwa ma-funeral arrangements kana kuti imi muri kufunga kuti nyaya iitwe sei. Zvakaoma.